nekuti kana tagona kupa mudzimai yatinoti empowerment tatokudza mhuri kana mhuri dzakwira Zimbabwe yatokwira. Nyika dzese dzinozviziva zvatiri kuita zvinoitwa kunyika dzese. Matambudziko atiri kusangana nawo semadzimai sevanasikana matambudziko anoonekwa nyika dzese dzepasi pano. Ndosaka United Nations vakauya nezuva iri. Mwedzi wese waMarch tinenge tichicelebrate. Mwedzi watinoti Women's Month. Tichaona maactivities akawanda. Tine ma-provincial development coordinators edu, tine ma-district development coordinators edu, muma-districts ese ari 60 kudaro, ma-province edu ari 10 kudaro. Mucharamba muchiona ma-activities ekucelebrate. Saka zuva ramangwana tinenge tiri pachitora business center. Iyi iri kuShurugwi, mudistrict reShurugwi, iri muMidlands province. Saka tiri kukokai mese huyai celebrate zuva re-International Women's Day, 8th of March. After that, taparura zuva iri mangwana. Muchaona mamwe ma-activities akawanda anenge achiitika mumawards menyu, mumadistricts menyu, mumaprovinces menyu, nekuti izuva rinokosha. Vanoziva ukasimudzira mudzimai waunza rufaro mumhuri, ukasimudzira mhuri ine rufaro waunza rufaro munyika yese yeZimbabwe. Saka kana waunza rufaro waita kuti tinobudirira pakusimudza ikonomi yenyika yedu. Saka huyai tisangane kuShurugwi mangwana. Mazvita.